Panguva ino the situation iripo munyika yeZimbabwe, vanhu vari kungodemba kuti dei ma2017 generals anga achiripo, action ingadei yakaitiwa, vangadei vakarestore order munyika yeZimbabwe. But the situation is opposite. Pamagenerals anoonekwa kunzi who led the 2017 coup, kunongoonekwa kunzi only less than 5 if not 4 ndo vasara panguva inoi. Pane a warning, a stern warning yapiwa kune zvigananda neZANU-PF kunzi if they attempt to touch any of these remaining generals, tinokutaurirai muri Zimbabwe hanzi kunoita hondo munyika. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Timira paendo neAnti 2030 anoposta magenerals amuri kuona vanosanganisira vana Rugeje, vana Sanyatwe, vana VP Kosani Chiengese zvamuri kuona in the video budanyira chiti. Dear Emerson, if you dare to assassinate these 4 generals, let it be clear that it will be a declaration of war. You will not succeed in turning Zimbabwe into your own kingdom, or your plans of eliminating these 4 generals are known to assassinations. Ndo mashwanudanyuka panguva ino awane this task force against 2030 nonzi presidential anti 2030 oro chikora zvigananda varika panguva ino vachiti aiwa these 4 generals if you attempt to touch them, aiwa panguva ino hazvizoperi mushe. Mashoko ari kuenda as a warning. Panguva ino inoonekwa kunzi as the ruling party ZANU-PF inonyatsokuonekwa pachena kuti aiwa muvhu ravari kuita aiwa neplani yavo yekuextenda the term yemutungamiriri wenyika beyond 2028, aiwa it is about to complete. But panguva ino kuri kuonekwa kunzi people they are resisting, people they are refusing. Kunyange panguva ino they are trying to bribe people neempowerment pamwe chete nema-affiliates eZANU-PF, but the reality haisi kuva changed. The situation munyika yeZimbabwe haisi kumbochinja. Mashoko ari kuda panguva ino vanhu pavari kushuvira wochange munyika yeZimbabwe. Pina comment section medu dzafunguro echimoti kudii pamusoro pezvitiko izvi. So subscribe or like, watch it on the bell icon.